tikadzoka zvakare nenhau yakaitika madeko, nhau yakaitika kuBossy D show. Dambudziko ripo kuti asati asizwa kuti Bossy D ndiani chaizvo kana kuti vanenge vari department ripiri, asi donzvo remuvhidhiyo ino ndeyekuti vaimbi vakaenda kundoimba zuro kuyeyo kune Bossy D show yacho. Handidi kureverai nhema, mutambo uyu wanga wakarongeka, wanga une iyo bhendi rinonzi Shabaki iro kana kuti Shabashi riya, then koita mumwe unonzi Nati O, koita vanani vana Boss Pumako nanani nana Bazuka nechimwe chikomana chakaita sekuti vhiringe chinonzi Noviki. Ndisati ndatanga kutasamwa vatambi vakanga varimo momo, regai ndimbobata chikomana chinonzi Noviki. Zvokwada dukurira nhema, chikomana chinonzi Noviki ka ini ndakatarisa show yakaitwa zuro ndo chandinoti chakaita inonzi close the doors and open them then shut them again, nekuti chakanga chakapfekawo kutanga pahanzwa apa pasati tanga kutarisa maimbiro akaita iye yemukomana anonzi Noviki, wanga akapfeka hanzu dzake dzegreen nevhudzi rake rakaita reyero. Ndosaka nhasi tava takaita representative for the hashtag Noviki, nekuda kwekuti Noviki wakazvivharisa, Noviki wakangonotora maki eshow yakaitwa yokwaBossy D yacho iko ndokumaisa mumbudu ndokuinda nawo. Vanhu vese vakapefoma ikoko vakapefoma zvakanaka, asi ndoda kuti chikomana Noviki ka ndo chakakonzera chinyakanyaka zuro kupi kumutambo uyu. Regai nditange ndati zvoni pakatanga kuimba chikomana Noviki ichi, rudhende rwanhu wakadanzira kuti chikomana Noviki muZimbabwe muTanzania here kana kuti murudzi. Indakatombovhirikana kuti ndakatombofunga kuti kuri kutoimba sani unonzi andiko uya kuDiamond Platinum. Ndiani yeye Diamond Platinum wacho niye? Ndobva wadanzira kuti hanzi unobva kuTanzania. Rudhende rwanhu vedala mucomment section wangodanzira kuti aiwa habvi kupi kuTanzania zvototobuda ziya zvendichitsanangura yacho nyaya yachikomana Noviki. Nekuti wakazvivharisa ndikurira nhema, wakazvivharisa zvake plus raincoat dzangu dziri kuita sekuti pisei, hanzo dziri kupfekwa nevanhu vari kuenda kundoimba pachivhitivhiti rwendo runoka dzingori huru, hatozvi kuti zvinenge zvakamirira, asi tinongoramba tichisapota movement yavo. Chikomana Noviki ndokubva chaita sei, chatanga kuita sei kukanda zvibhurigedhiya memwana chichiimba semunhu wekuTanzania, chichiimba sekuti ndo rumba yacho, ndo ndombolo here, ndo chiiko, ndo kongonya here kana kuti chii, asi zvainakidza ndikurira nhema nekuti ka indakati no mukomana uyu ka asi unonyanya kuteerera chii vanhu verumba sidereki. Kana munhu akaita sitireti nemo copy and paste and wakungondonyora mutsara sezvo ndakatambura zvisingamboiti zvazoita manje kuti ini ndichindoenda paInstagram ndokunotanga kusitoka kuti who is a Noviki. Noviki ndiani? Anonyatsa kubva kuZimbabwe kana kuti unobva kuTanzania kwangu kutaura nevamwe mumacomment section ndokubva ndasangana nepakanzi chikomana Noviki ka zita rake chaiko ronzi Victor Nondo. Ranzi Victor Nondo ka anonzi iye mukongoli Zimbabwean, asi akazvarwa kupi kuDRC ndokubva azorelocate kuZimbabwe aine 8 years. Then muna 2008 ndipo paakatanga kuzidiscover kuti unenge une chipo chekuimba. Izvi ndazviona paInstagram pake paarticle anga akaita screenshot article rakaiswapo paInstagram pake musi wa 13 February mugore rino ra 2020, nekuti ndatoda kunyatsa kumeka shoti is he our type kana chichikuitika nekuti it was just different. Atikurira nhema esanga kutanga kuti kutenda achiri hake pwere kuna ava vanga vachitarisira une 22 years. Asi tegai ndide kuma comments aitaurwa nevanhu ndangoti nditange ndakupaika background kokuti who is a Noviki. Ndokubva zvanzi namwana dope music, dope voice, Zimu Got Talent nerudhende rwanhu vaidanzira vachibhiga chikomana Noviki. Ndokubva zvanzi nevamwe futi zvakare atekenyedza yake song nekuti waita akati tekenyedza kudando ndo maimbira vaita izvo zvainakidza singamboiti. Vamwe vakadanzira kuti kune kuda kweaccent yake ichitange kunaija kutange kudanza kutange vanhu vanga vasingahwisisi ipapapo. Zvikanzi nevamwe where were you isu tichitendera chihwa misambo yakasiyana siyana tisingahwisi kuti iwe uchiimba zvinhu zvakaita sei zvonakidza singamboiti kudai kana tisatizivo vanhu ava. Zvikanzi ndewe kupi Nova uyu zvandabotaura kuti ini ndakatombovhiringikawo kusvika ndamusitoka Nova wachoni. Vamwe ndokudanzira kuti he is our only Romain Vigo. Indoti who is a Romain Vigo? Up to now I don't know kuti who is a Romain Vigo. Saka it means kuti ndichatombeta nguva yekuti nditsvaga kuti Romain Vigo ndiani. Ndobva zvanzi nevamwe this is international stuff. Vamwe vakadanzira kuti tava pa international level chayo ndo iri kuperformwa nani nachikomana nani
Novaki wachoni uyu zvikanzi nevamwe is he from Tanzania vamwe vakati ndewedu here zvikanzi nevamwe ndewedu asi kushachi mapromoters ndokunenge kuri kusangana nedambudziko revakomana vari hatizivi nekuda kwei ndobva zvanzi nevamwe guy is from Tanzania nekuti akaita chikolabo nani nachikomana JP ikati are they sure ndobva ndazoita kuti ndinese ndizowana padiscovery yangu nekuti papaita confusion kupi kucomment section ikati nanditendere kuti ndiconfuswe zvikanzi nevamwe his Shona is nice ikati kana ari muZimbabwe why would they comment kuti his Shona is nice ndichimbofunga kuti alright pakana ari muZimbabwe kuti agoni Shona ndobva zvanzi Novaki is from question marks zvikanzi nevamwe atiri kurana nema Shabaki rakapenga nekuti Shabaki riro band riya rakachizoenda kundotamba naiyewo Novaki vacho vachitamba iyo vachiita ndombolo get down ndo zvakangonakawo zvakare zvikanzi mufesi uyu aimbovepi zvikanzi Novaki is the most underrated person kuvaimbi kuti satizivo nekuti isineta tapkere kana papa nyaya dzemimanzi handisika ndobva vamwe vadanzira kuti beka list akapenga one of Vakis nekuti wakazoguma watora ice cream loripopo ndokuisa pai mukati mebhuruku kuti ndiwo maimbiro vanenge vachiita vachinovharasta vari ikoko kuti hazvina kushata asi tichiri ipapo zvakare kwete sokuti vakomana veShabaki kana singareshi ndakambovaona vari 4 rondi rinonga vari vatatu kuti wechi4 wanga varipi asi kune mumwe wanga waita sekuti anga ari 2 in 1 asiti apa ane gitari rakatwa pamapendekete uku rikuridza futi ari keyboardist ikati hazvina kushata kudzidza toenda zvakare pana Budi Talky Vibes Budi Talky Vibes hatidi kurana nhema vakafarwa singamboti nekuti chandakaona kuti kana Shabaki ichiridza zvinhu zvayo kumawozi handizivi kuti ndo vanenge vachichinjereka kuti zvinhu zvinenge zvichipromota ndo zvinochinja nekuti vanenge kuti kana munhu achiridza muimbi woga woga kusure kune kana kudogona kutanga kune orange zvakaitwa pani Budi Talky Vibes kwadero kozochinjwa kuti zvichaita izvi kubuda zviri zveorange and black zvichingochirwa zvingoda masekoro zvingoenda zvakadero kuda ndo theme yavo vanhu vekushabhaki pamba handizozivi asi zvaratidza kuti zvakanaka zingamboiti even paimba novhasikiwe paibuda futi zvakare nyeredzi nematenderedzwa nemwedzi yakazara kudaro tikatiziviwo itype nyowani iri kuuya tisingaziviwo vamwe ndokudanzira kuti hatidi kureva nhema well done chikomana Talky wagona singamboiti indo inonzi good performance unogona very talented tichiri ipapo zvakare rudhende rwakanda rwakadanzira kuti Noviki uri talented asi pane zvandandasiya futi pamusoro paNoviki unoita sekuti zvakare wakaita collabo nani na Mr. Putiti XQ inene pakadakamboona chimbo ichi kare ndaifunga kuti Mr. Putiti XQ vakaenda kuTanzania ndo kundoimbawo nemukomana anobva kupi kuTanzania ndo zvandakafunga pandakamboona chimbo ichi pekutanga ndo zvandaifunga kuti collab yavo ndeye mukomana anobva kupi kuTanzania unfortunately haabvi kuTanzania ndiwo kwedu ari koko kutanga tisingatozvizivi kutoti ndiganditoti chirega ndibatsire rudhende rwanhu waidanzira kuTanzania chi mucomment section ndochiisa futi zvakare evidence panapa yakanyorwa article yachoni tobva ipapo toenda zvakare pakuti murandakadzi maiti vakanga vari host zvakare ikoko vakapfeka nguo yavo yegreen nekuti ndovaibobuda chichapechi pamainterview zvakare zvazvo zvakanaka vakachena kudero vakapfeka chimbambamba chavo mio family chidanzira kuti mio we are here to support you kana hazvina kushata topedzera pane vamwe vaimbi vakaita sanati uyezve Boss Pumakonani naBazuka vaimbi vakatanga kuimba introduction kana singareshi ndi Boss Pumakonani naBazuka pavaimba vachiita maremix avo asi ndakatosa kuti ndakahwa chimbo cheremix chekuti uri kutsvireiko but chichiitwa saka remix satizivo but zvaingonakidzawo rudhende rwanhu vaiona ndokubva vamwe vadanzirawo zvakare kuti chikomana chinonzi Nati chakapenga tidi kureva nhema rudhende rwanhu vaidanzira comment section zvikanzi ari one akazvimirira oga kudaiwo he can sing ndo ini manje dambudziko ranga ripo ndekuti kare pepa ndakambotaura pakamboitika nyakanyaka dzanati ndaidanzira kuti chikomana Nati handinyatsi kuziva mimhanzi yake ndaisareva nhema zuro ndopa ndakatonyatsa kuona kuti chikomana Nati zvachinoita se zvachinotoimba ndichichiona pachivhitivhiti ndikati hazvina kushata anogona sikamboiti ndobva dhende rwanhu vadanzira kuti tidi kureva nhema he is very good and he is very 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 talented vanhu vaitaura izvo kumakomenti section hazvina kushata ndokubva vanhu vadanzira kuti dai mapromota vachase vaonawo mukomana nekuti chipo chake hachingaendiri
mahara ndikati hazvina kushata asi ndopandikutashwaka ndopandazototanga kulinga nezvividhio zvaitwa zvezvokuti vanhu vachifarira kuteekera vachimwa majusi kuti ko vaifarira nacho ndakatomboshaa kuti saka uri kufarirwa pandiani ndakatozanyaso kuona kuti ndiye zuro saka regai nditi ndizvo zvese zvandakandazouya nazvo muzuva ranhasi pamusoro pemutambo wakaitwa unonzi Boss D iwoyo sazoti ikambani here kana kuti mapromota here anonzi Boss D here kana kuti ndo machiwa ipo pandingada kuri vanyema handizivi ndikaresha zvinhu zvevanhu ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.